Veduwa ndatambura ini ndibatsire iyo. Mweya uri kutenderera paupenyu hwangu wakaoma. Ndiri munhu ari kungorwiswa. Kungava mukugarisana kana mukushanda. Ndaimbova munhu aitozvishandira ndichitotenga mota neinei. Bati zvaiko zvino kana dhora chairo rave kuyera kuribata. Ndingori nefeeling yekuti pane akashinha neupenyu hwangu. Hapana chichafamba mufunge. Kushanda ndinongoshandira pasina. Hapana kana chimwe chete chinofamba. Mari ndikabata maoko social maiyoyo inotiza ichienda nedambudziko rinondisiya futi ndiri muzvikwereti. Izvezvi hapaisina kana chandinobata chinobuda. Ndatambura veduwe, I'm always crying and I'm always depressed. Kubuda kwezuva kwega ndinodemba, chandamukira ndiri mupenyu. Ndinongoona sekunge Mwari akandisiya, simba rekunamata chairo handisina. Ndinotorwadziwa kuti pamwe Mwari haachandide. Ndoitawo sei nai veduwe ndapererwa ini. Ndibatsirewo kuti ndotangira papi. Ndobatsirika sei, ndichazofarawo here sevamwe veduwe. Thanks kune vachabatsirawo kuti ndinokwanisawo kuitawo sei kuti ndikwanisawo kufara zvakanaka.